Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora tete. Besazi kutora nesta defended. Nyaya ndekutora munda wangu uya nenguo dzako ndichitupa nemari yegara. Taura tinzwe zenzo. Akauya ndivana munda patoro akugara naini kuchura ndovanati wabvunza kuti mumunda medu kana mai mukuchura munda ndakapiwa nemuhani yake ndandotaura nemutaura kuti munda ndewangu ndokwati mundotaura takagara mazuva andadzoka zvindava ndavataura makandotaurira ndakati kutaura ndakamona ndikatora nguva musino ndonapakudakiswa waya ndokandakaenda kuna sabhu ndasabhu nyaya ndakamboya nayo nyaya yemunda wedu ndisabhu chiuno chioma taivana sabhu chino akati handikatikuyanyanisei ndobvanyaya samona idaidza mai mukuchura ndakagarirwa sitondi kapera pamberi risatati havana kuya kudadana ndopakazobvari saruze kuti chiendesai nyaya kumberi nditaura nekesi patutaura kuti ndiyetaura navaswa Uruni ndakauya. Wakauya. Mati ndakauya ndikaona munda pani munhu. Wakauya uchibhuti. Wandandi kusenzera kumbiri. Kwemakore mangani? Ndasina 2018. 2018. Asindakazodzoka pamushando. Wadzoka gore rimwe. Andadzoka 2020. Kusvika 2020. Saka 2020 kusvika nhasi mungori uyu 2020 taione zvichitaura nayo chitaura nemunhu inobvisezvi pamberi kugara nepedu saka itaura chiti pavillage level saka varamba kuti vaigoramba vakanonya ndikutaura naye ndikutaura iwe kuenda kusouth africa 2013 ndakabazvomunyika 2013 wakazvarwa gore ripi 1976 2013 pane makore mangani? Vanosakuita pane makore mangani? 2018. Ambane 37 years. Saka urutaura kuti wakangova nemunda wewo? patakasiyiwa nemabereki patakasiyiwa nemabereki pamushana takakurira takasiyiwa nemabereki zvichireva kuti iwewe pawaenda kuSouth Africa wakanga usingapariri? takapedzisa kuparima 2019 papakarima nyingi 2019 ka ngozi iwewe wanga wasipo wanga wari kuSouth Africa kuti 2019 ndaenda ndichidzoka mhuri yangu itori kunokonokoniwa saka ndaenda ndichidzoka saka ugozoti pairi mwasei iwo makatanga kugara kurini? 2017 awanga wakugara iwo kuti wakaona 2019 pachirimo 2019 but awanga wakugarapo wangasitwa kugara pandakauya pavari iwo kuchivabvunza i2020 pandakavabvunza ndinozvaimunda medu pakati kana wanga wakurima ka ichiminzi kuti wakatanga kurima iri havana vatomboparima
but iwo ruti ndakaona 2020 wachiparima panga sina waitaka kuwaka kichenya ndakaona ndau yedu ndoipo kakabinakaje ichibvunza mudzima yangu ngati mbokakabamizera andene ndobva ndaenda kwavatapamunda kamuti kwaka yepedu information atatoda kutodzainzwa taura itinzwe akuti munda ndewake Changamire ini ndave maringe netsamba yekunzi ndakatora munda waZenzo. Saka mhinduro yangu ndeyekuti ina handina kutora munda waZenzo. Ndauya kuzopinza. Makataka kugara kurini ndozvamunofanira kutaura katidzo motaura kuti ndakatanga pagara gore rakati ndakapapuwa so kuti dare itambire kachichemo chenyu mai mukangoti inini munda ndewangu dare rinokubatsirai sei Ndakapapiwa 2017 ndobva ndagara. Makapuwa nani? Washabhani. Shabhani iyama yau here kandi nyanga iri iyama yake. Ndiaka kupa 2017. Ndobva ndagara. Ndobva ndatanga kudyara miti. Imwe ikafa imwe ikadzurwa ndisazoita idzurwa nani chingodiridza chingosiya pakadaro. Ndapedza kudaro ndobva ndazokanya zvidhina. That was 2021 pandakakanya urwo nezvidhina chiva taipisa yobva yagara futi. 2022 ndobva ndawaka kitchen nebedroom kuti chingotanga kupera kudai varatarisira halfway nekuda kwekuti maresources anga mashoma ndainowana kubva chienda kuchikoro. 2023 hanzvadzi yangu ichibva yandega inogarapo ibva yaisa gadheni. Takatomboparima asi hapana kunyatsoita zvirimwa nekuti vanhu vaingosaidira mombe open pasina kuvhatiziwa nefenzi. Saka gore rine ndo rakauya vachitanzi pamunda pedu. Saka tikakanzi tikavachi imimi handi kuna vachi tinotaure nyaya yacho tiinzwisisa hawana wakati enda iwe unotaure navo. Saka zvakandiwabva hazuri kana zvakadaro tinoenda muchitichi wachibva tagara iye wakangonyarara pandazoenda kuti machida ari kukupa ishe wagare pandazoenda kuti ndinoisirwa mufenzi zvokuti ndinoda kuti ndime pamunda apa zvinondinetsa kuti ndii munhu akaipa pamusoro pacho vaatanzi muri kupega fenzi mwoyo mangu. Ndikati semapegere andakaitwa ndo panofanira kuya nefenzi yangu. Asi kana mati henyu muda kuti nepega hazvina mhosva ini ndakudini ndoisudumutsa fenzi yangu pamurikuda tiva tangopima iwe wachibva wauya ndakatogara pamba ipapo wachibva vari kutonditi maswera sei taitaswera iti maswerawo havana zvavakambotaura vachibva watenga iva ndazoona kwauya tsamba inobva kwasabuku. Tsamba iyi yaitaura kuti ndiri kuwakira murwisi. Saka ndakabva ndashaya kuti zviri kukonekitana vapi zvinhu zvacho. Yadaro ndopa ndakazotaudzirwa tsamba izvi ndinodiwa kudarira mama. Saka ndauya nhasi. Iyo nyaya iyo majini ndinofungidzira kuti paita mbowo iri pakati Shabhani nekupa munhu aifanira kunge ari papatsanura kuti munhu wakapa ava aikutora kupa ngori munhu wayo anogona kupatsanura nyaya. Tinodzoka kuenda kumashure uku munhu awaka sekutaura kwaari kuita 2017 achizotanga hake kuwaka 2021 kusvika nhasi uno 2024 atowaka misha adi zvese
zvaitwa and so forth. From 2017 paauya kugara kusvika izvozvizvi automatically atopfuura makore anotarisirwa kuti kana adai aibviswa aifanira kunge akabviswa nguva yakati. Saka kuti Shabani auye kune kurungopedza nguva pasina chikonzero. Vari kuti munda wangu ndakaona pati ndatorerwa munda makore avo ari kutaura ndandi kuchibhekesa wangu wachiteerera mene pamwe ndinotakusanganidza masabhuku atinoita uku kune vamwe wedu vari kuchibheku kumamusha kwedu asi vanenge vachiteera pamba pavo maiteera here zvenguva yese imuri kuchibheku kuti ndaitoya pagorega ndaitoya ava vari kutovati 2017 ini pandakatanga kuva ndipaita 2020 ndaona paita hoko vandabvunza makamuchiteera here ikanchiteera munitori nemazita ekuteerera pamba pecho sabhuku vari pano varaiobadaanaechikusi sabhuku waiteera kumba kwako kwaunogara noti kumunda hakusi kumunda zvimazikumunda mumunda mumusha kumusha but kwangu ine minda because we are talking of 2017 and iwo wanga vari kuSouth Africa pandudati 2017 yandakagona saka 2017 hapana chanchiripo chaidaona panchikuitwa ini pandazona panchikuitwa ndopandakana hovhoni ndopandakabvisa tanga paomitas 2020 ndobva tagara kwasanga kwaka 2021 tichitaurana zvezvo taenda ndiovhunzi enda ndakandakamuenda ndepakatatu ivini vasabhuku ndakavataurira vana sikuru vabuda nashefubaibei vatondobadara panapa vanozviziva kuti tinotaura sekunyaya zvaapakati iwa imoti hatichazotaura Shabani tichazotaura ndinotaura isusu kuti uritaura kuti iwe wakaenda kuSouth Africa 2013 kusvika 2024 ndakadzoka 2020 kusvika 2020 from 2013 to 2020 ndaiuya pagaiwa indakavara 2007 ndozvatiri kuti iwewe uri kuti munda wababa wako handii baba wako wakasheka rini ndasanyamavaseka 93 saka akanga achiona pamusha penyu ndiani taitogara pamusha ipapo wanga wari kuSouth Africa nguva yanga wari kuSouth Africa pakati mudzimai vangu newani mudzimai vangu newani saka pawaiuya iwe uyari kuti ndakawana 2017 pandaiuya ini ndaiuya pangori pasina chinhu chiripo kabati patengeswa kamunhu anenge akutofamba-famba panoonekwa kuti right pane activity iri kuitwa ndopandoti pandakazoziva kuti ndiani mona zvake avo varikuwana Shabani hanyazo kuti ndakadandani indaitsvaga kuti ndiani Shabani tomubvunza ndiani angasingatauri kusvika ndazotsvaga kuti ndazoziva ii Shabani chii chako Shabani hatina kukama munemuvillage Shabani munemuvillage asi tinakukama Shabani munemuvillage ndisabhuku ndichi panguva yanga ari sabhuku makoni ndiva sabhuku wasabhuku chiuye saka Shabani anga ari sabhuku panguva saka anga iri kodzero kuona kuti parapa ndo basa remasabhuku kuona kuti pakagarisa pasingarimi mambo chokwadi zvautaura zvokuti nemakore avakanga vachiuya 2013 yaakaenda uko apa ranga ringori sango risina kushandisa saka sabhuku akaona zvakakodzera kuti aipaiswe momo kuti nzvimbo haigone kugara kuti uri munda wenyu waifanirwa kunge uchirimwa saka hapasisiri penyu ngekuti saka maiuya uchienda kusauti uchidzoka uchienda kusauti uchingosiya sango rakadaro muchirima kwamanga muchirima ndokwenyu apa hapasisiri penyu inini hapasi pasango pamunda uri pamhi pagadheni pamushanda vangeruzitai munda wedu kuti handitoti karimavo torima tosiya torima padaisoni munda wedu watogara chitoti makona hangu asina rima panguva yenyaya patakashaikiresi takasati tiri 500 waita pamagumi pamaidiniuraiwo ndobvaizonhasi zvavasina chigara pamusha pana zvatsizwa kunepo minda yedu sabhuku chiuda vachiuya kuti vada vatogara uya vakatomupa kumbira
akarambiwa ngazhinji pane vana sabuka nanasekuru iwanasekuru chato vanasekuru madziasekuru vanhu vanotoziva vakaita nyaya vaitomboidedzera vaidedzasabvamaibhuya asingauyi sekudeziva vakadedzwa vakasara kunyarara kuti makore afamba achiramba achingofamba itazvikuitira havasikuda kuti arambisa tingasekupedza nguva nenyaya isinyaya pamundande pake uyu akawaka agarapo akudza mhuri kubva 2017 kusvika izvozvizvi taakutosvika more than almost 10 years achiparima nekuti vanhu vazhinji vanhu vakaenda kunana South Africa vanhu vazhinji vaisati aminda time yeminda iyoiyo ma2020 vanhu vazhinji vakanga vasingadi minda minda ichitorwa vachitaura ivo kuti ndezveMDC muchatorerwa MDC yakutonga muchatorerwa muchadi vanhu vazhinji time iyo ndo spirit yakanga ine vanhu vasingadi saka vanhu vakuona value yeland izvozvi pagara umwe munhu wakupachiwa hatingandoti munhu agarapo nekuti mutemo unotaura kuti kana tichimubvisa anofanira kutsvagirwa pekundogara ndava makore agarapo apfuura 3, 4, 5 years inini handina kuenda kusaaachisa ndanitone mhuri kumi ndainjevagoragoeta asi nenguva yekuti ava shabhani haasi yesabuka ine ndima yatibenzwa muchinda tiri kutaura kuti ungadai vakakomplena asati awaka but awaka atokudza mhuri ipapo ari panzvimbo ipapo nhasi toenda tondomuputsira musha tomuisa ku ine vakakomplena asati awaka vaisauya pawedevenation vanga vasitoavaka vakatakatanga kutaura vanga vasitoavaka vazovaka 2020 vachitotaurasipe pavakakomplena pano ndakataura direct ndikataura isabukuchu ndakaenda ndanditaniya pamunda iyo ziva nasekuru madzaaisabukapa ndimwe wacho vatori vanasekuru kwandiri right dare rinotaura kuti ava endai mutogare pamunda penyu hapana anouya achikudhistebha ipapo ande mawaka mamhuri musha zvese saka ndikakubvisa ipapo imeans kuti ndofanira kukutsvagira iko kundokuwakirai musha neyo unozvigona here kuti undowakire musha totsvagirwa pao unozvigona kundowakira musha right tapedza pamusha penyu hapana anouya achikubvisai ipapo okay chisimuka hapana anobhadhara vanhu